Marijuana sei bhori papa. Mira mwana wakuvhaira munyika umu. Atondo ari mama. Mama ndakukudzamburira 5,000 liters kuti amunetsikane nevhari. Urombo horoichale. Dai ndokudzamburirai. Yakunokiwewe yakunoka chide momsendezve ndira chakasimbisise. Zokera ini bicho chakachide sirubizo yakunoka. Yakuna mani we. Mira endi zvotaura kuti chiende kumba ndikuuya. Mama endai kumba kani. Ndikuuya mira endi zvotaura kuti. Iwo ari kuti iko tumbu kudibe. Chivhayo wefake. Wambomodere chivhayo wefake. Iwe chivhayo fake we. Yazomona. Munguti iwe. Kuna iwe chati. Ndozvipiko zvamunoita kumba kwenyu. Munguti makunun'uno. Ndoshaya kuti ziva kudhiguda kudai kupisa kudai so. Kutoti mvura isiri kunaya chingatadza kunaya pamapenyu muchita mashura akaita samuri kuita. Mashura. Tete mukava zvanhu zvakasimba zvakangwara izvo rakapusa. Iwe muri kuti chiwe. Mapusa udaro. Chali. Iwe tanaka usataurise wewe. Ndokuziva unongotaura taura zvina basa rese. Hai bva. Ndozvamungatichedzere zvino. Kumba kwenyu. Yenyu ndeiti. Iwe zviri kwere zvakaita amai vako kuti hanzvadzi yako yorohwa nechikomba chamai vako kabhenteni kamai vako ndoko yakorora hanzvadzi yako unozvona zviri muma Kunyazozvifambisa sei? Kumbozvifambisa sei kumba sababa chitaura ndimbo kwacho chitaureka sababa kama echi baba vemusha hai bvaya muna nyaya hai bvai muna Uya daro uya muna basa ndikakuona muchitaura taura futi ndikuudza amai munorohwa imi ha bva muri kunzwa vanhu avo zvavari kutaura vari kuti hanzi yekumba kwenyu yekumba kwenyu hamena kuti kumba kwenyu vari kutaura kuti vachititi Mati chimi ivava vese varukwa muri kuti iyeyu musikana akagarapo ari kuti chii yako akakomana kakamira Chivhayo wefake chetewe hanzi Chivhayo wefake ana chinuyo ndikakunzwai futi muchitaura vana venza vavatedzera vanopenga havana respect vanavo hamuna kana respect inini hamuna kurayirwa nonsense man wosora nzipwetere chichandonzipwetere nenini mazera enyiwa usazvitedzere usambovatedzera madushka oishwa dzisina makusheti ikoka musikana akachipotaura aiwa ndikakonzwai chete chivhayo feki kuita sei mogara mutuka vana vangu vane zera nemi makandibatsira kuvazvara